Kana ndiri kurangarira zvakanaka iwe chikombera wakati ndisapfe ndakakufonera bafuti. Namba yako ndakuda kutoidhirita. Chindinyepa chikombera uri kundifonera nokuti zvaita sei? Wakuda koeredza kamari yekurwizi dzichauya bahope. Wakura rokisunyiwa notudhoma. Kudhara ikoko German. Tudhoma tunonetsa iwe kana mudhara wako. Isu tiri magwaimani Rastaman. Hatibikiswe manhanga semi. Saka uri kudei chombanje. Ini name businessman shamwari. Nguwe kuwesta ndiri beba ini. Uri kudei? German. Garwe ratozodhipisa zvekudaro. Ona kamakuru wani. Tinonyarara kusvika rini iko richingoita yariri kuita iri garwe. Gawa atodini wewe. Ndandina gawe mai manje apa. Achitaura kuti kwayarada kujoinwa izvo tiri kuita izvi. Get away maniwe. Unotoita time yekuteera rabhishi iyoyo. Ona ka Rastaman. Kuti titozoita chivindi chekunonyundurana turabhechirudheka. Imhosva yake garwe iyoyo nekuti isusu maghetto yutika. Hatitorina kana plani waiziya. Wakuru. Mune makuti poiriyo imbi chani. Taura zvinozwika nditika itai gaga somunhu ari kudosera munda mowani. Ona ka German. Vanhu vakaita sagarwa vanhu ndo vari kuita kuti zvinhu zviomere mayuti waiziya. Vanobira mayuti mikana yese, then mayuti anenge akuswera akagara mumabridge ka. Ndo zvinotozokonzeresa kuti mayuti abe kana kuromba kana kuzopedzisira kurova nhoda. Takaenda. Atodiniko gawe? Wakaita kuzara nenge chitora mufana wangu. Gaya Rastaman. Garwe akatotsara kamufana rege business yake remachips. Akutoti ukada kuramba uchinetsa ndokushedzera kavanhu vangu vekumusangano. Zviriko here izvi German? Aye, ingano mapwapwa fani. Izvozvo manje mandiwe zviriyoba. Makamwa ache anenge akatokazera node mutando ane kutaura. Angakasikiwa ari beba makamwa ayo. Tiri kuona manje zvekuti timujoinise masini edu ka kudhara ikoko German. Tiri kutongofunga kakuskidha mauteza edu ka. Takangonanga ikoko kotonomumisa nekuti mfana rege ka dzungu zvaro but hadeserve treatment yakaita seiyoyo. Plus makamwa oga takangomusekerera apa ka hapfa akarekeraba. Ndo vanhu vari kudzosera nyika kumashure iwawawo. Takamusiya achidai kuna rege tomusekerera. Mangwana achazviitira ushomore mwana wangu. Imbwa ngaipunzumuriwepo yadosere papo izive kuti hazviitiweba. Handei ikweyo. Ngatimupindire same time Rastaman. But unofanira kakugara padhuze pangu Tokyo because ndiye ndichida kubatwa nekuti ndaona andagarweka. Vafira muoko mangu ndiri kutokutaurira so. Ngatibva tenda nokuumba kwako tinotora mablack belt. Shotiro ikweyo. Rege mfana wangu ndadzoka ka inzwa abakapa. Ndokati titaure kuti muno mutichange tichishanda sewe bata. Mudhara iwewe uri muroyi chaiye wanzwa ka. You are so evil mudhara iwewe. Ende Mwari hawambofa wakakukomborera. Denga uchariona mudhara iwewe asi haufa wakaripinda. Iwe, odhoya wakundita ndeipi. Don't tell me fucking rubbish. Ukudere kuti ndiwafonerana ukawagaba rinocheka vadzoke zveso. Ita pwetoni. Mudhara, still iri bo. Ndozvamakajaira ka zvekudya zvevapfupi nekureba. Iwe mfana iwe, haikuona kuramba uchintaura zvekupenga wanzwa ka. iZimbabwe ino wanzwa ka. People eat people. Dzakakora dzinodya nheta nditika. So yuka abakaba chireketa kunditira noise because I got a lot of things to think wanditi. Right. Tora kachikorobo unokoroba pavhuranda apo. Fucking rubbish. Still mudhara bo zvekuti. Kutsvaira handisi kuzotsvaira manzwa. Tora zvenyu machips acho nemushini yacho. Dai Mwari vakuitira zvidhafu mukati mekurarama kwenyu. May the Lord in heaven bless you mudhara. Endeka mangwana ndiri kuda kunyora tsamba kakuna King Charles wekuAustralia na Prime Minister wacho zvese. Enda unomhangara, I don't care. Mirai muone mudhara. Ndiri kuda kutonyora futi kuna Prime Minister wekuAustralia Mr. Albanese. Zvinofanira kuzikanwa kuti muri kudzvanyirira vanhu kusaidi kunoko. God bless you ndakwenda. God bless me kudi kwacho. Mwari akatondiblessa kare. Waibata. Ndosaka ndine butcher plus business remachips ndakatokombererwa inini. Dai haikechi atokomborera street kids rekuAustralia. Ana boss Tokyo na boss trip masvika. Handaidi kuseri kochi. Tinoita munyi dzacho. Wakuribate makadaro yenyu. Izvo tinoda kutaura nemi tiri kuzvitaurira pano apa futi again. Paribeko tiri kuenda aba. Alright boss Tokyo. Reg. Tora brumu toneka unokrina kuseruku. Ndiri kana uchinge wapedza kaubvanda kumberi unokrina chikwangwari chakavanzi kotama buchari. Aiyo mudhara yo. Tseki wanzwa ka. Rege uya hana kana kwaari kuenda. Right. Tokyo. Tipira kabombokrati kuti tafambire chii panapa. Makawe. Tinyepe. Chii chiri kuitika pakati pako naRege? Ini naRege tiri bo zvekuti. Ndoda kutomupromota kutomuita manager wemushopu munomu. Anga kakudze kuti akanitengesera kabusiness kake kemachips. So abakaba ndikutoronga kuti apate kuti tipemberere kubudira kukotama ibuchari. Ngatimbotaure nezvebusiness raRege ramuri kuda kubaba Makawe. Izvo zvamapati zvamakureketa izvo rato unnecessary drama iro. Once. Zvepati zvato masara muzifireman. Isusu hatina kana zuva rese panapa katatongoya kuzotora Rege nebusiness rake. Ende hatisi kana kutozombomusiya panapa.
Iwe regeka, tora masini ako ese tinokusiya pagoshito rako rakudhara iri. Ya handei rege, shoti rekweyo takanoporika. Inonoramba bagawe, mabreakboard tinawo panapa kana unonharo. Tinoda kutoporika nyasi uno kwete mangwanaba. Ko zvamunenge mutori serious nawo komana. Alright guys, chimira ndikuudze fair. Munomuka hamuna kana chinhu hwane chiri kubuda. Kana pane anenge afunga zvafunga, ngaedze tone. Chokai muoneka vakomana vakamira apa pavo. Business riri muno murese nderangu ende hakuna odhocha munokosa kundiitira. Takazvivira zvinhu izvi. Mungade kuti nditorera business rangu zvokutopusa zvokudaro. Fucking rubbish. Tokiyo ngatifonere kafana vayo mashanana. Tongomupedzera bad mind uyu. Ngomupunzumura kamune chombanje. Handoti kwega vanogona kupfira mumaoko makomo. Iwe wachikombera ukuthi ungandiroverewo. Uya kana izvezvo. Wangu. Ndambotaura kupi kwenini? Tsek man. Iwe handiti ndiwe here wataura kuti ndira kumupedzera mukomana. Chimupedzera katione. Aye, ndisiye zvangini. Ndirivodobvira ndadaroba zvangini. Ina ndizvo kuti angafai tibawaswa manduwe. Iwo banzura munhu, then kana zvamandozoya manjini ndomupedzera no backup plan. Wapaona manje. Boys kana musati mawada kunuroka. Come on, budai muno. Fucking rubbish. I don't even care. Kana zvinhu zvachona zvikuitwa marika. Ngazvigare boys. Bla Ingribet, bla chicos. Please, nditirewo plan amana. Musadaro boys. Iwe garwe takuenda. But takutokupa last warning. Siyana nemadzini emufana wazvinzwaka. Tikadzoka panapa sichadzi iri zvairi zvika. Tiri kukupedzera. Zvese zvawakutaura gawe rato unnecessary drama iro. Iwe parege machips ache chete. Hande chikombera. Mashoko havo ishaisa akandipa simba. Baida zvakanaka ndizvionere kwavari ndichingova kumbira. Strategy. Now we are next strategy.